Nhasi tatichiita meeting nema-stakeholders emuHarare ekugadzirira kuhosta Ramza COP 15 yasara iyo ne67 days kunge ichiitwa. Mawetlands akatikoshera seHarare, akatikoshera pakuti anochengetedza mhuka, anobata mvura yedu, anochenesa mvura yedu, anoita kuti tinge tiri kugara zvakanaka muHarare tichifema mhepo yakachengetedzeka, mvura yedu ichiramba iripo ichinaya, tichigara tichiva neupenyu hunenge hwakafefeterwa, upenyu huri health. Tikauraya environment yedu tinotanga kushaya mvura, mabhohol akunetsa, akuindisa kuwana mvura kunana 150 meters kune dzimwe nzvimbo. Mhuka dzedu dzinofa, mvura kwatinoichengetera inosviba, zvoita kuti tizoshandisa mari yakawanda kuti tiichenese, uyezve inogona kuzopindwa nemamwe machemicals anenge achikuvadza miviri yevanhu nemiviri yemhuka. Saka seguta tiri committed kuti timake sure kuti tinochengetedza mawetlands edu anomeka up 25% of the city of Harare. Saka tichange tisingabvumidzi kuti vanhu vachinje pashandisirwo anoita area. Tinge tiri munzvimbo ine shiri dzinenge dzichirira, ine mhuka dzinofara kunge dzichirarama nesu, tichifamba takanaka. Harare inzvimbo yakanaka inofanirwa kugara yakashongedzwa. Saka ndo nyaya yatanga tichiwirirana nayo. Tichaungana nevekuchitungwiza, nevekuWePoet, nevekuruwa kuti tisasvibisa mvura nekwatinoendesa environment nekuvaka pese pese kusvika guta rose rangova concrete. Tichataurirana tobva tabudisa chirongwa chinoita kuti tichengetedze environment yedu neutano hwedu sevanhu vanogara muHarare nemunzvimbo inonzi iyo Greater Harare. Tinotenda. Ukona uye wetland levy tichange tichitarisa kuti toona kuti sei totsvaga sei mari yokuti tichengetedze. Tichataura neministry, inogona kuti toti 1% of our budget yoenda kuprotecta mawetlands, oro togona kutarisa kuti tingatsvaga here levy inobva kuhurumende yekuchengetedza mawetlands. Mawetlands akatikoshera, tinofanirwa kunge tichichengetedza magardens edu, mapaki edu. Ndo panofara vana vachidzidza mazita emhuka nemazita emiti nekuchengetedza environment yavo.